It's time for riddles, guys. Riddles. Ndine friend yangu one yandinopinda nayo pese friend, but pane only one area yatisingapinde, this one hotel yatisingapinde. So in this hotel munodziya, munoita kupisa muhotel, then munobikwa chikafu chinosemesa zvisingaiti. But chikusemesa imomo chikafu ichi guys chinenge chichinaka zvisingaiti. Ihotera ipi iyoyo? Kuti mundiudze kuti ihotera ipi iyoyo yekuti nasitahwira wangu tingapinde pese hatisiyane, but that one hotel tikangopinda tese zvatodhakwa, ukama hwatochekwa ipapo. Tell me in comment section kuti hotel ipi iyo.